Kurunguri. Tifamba hapana chambofamba changambiri ndinofamba ndiri one so andadzota atidzokeri kwachangambiri novatingaitiwe iko andafamba vanhu vanga vachimodada kuda kuvari pamwe chete changambiri Handizvo zvakataurwa nedare here kuti vanhu ngavafambe vese vaberanga vasikuuya changambiri ndozvikunetsa chikunetsa chii apa kuti vanhu vasafambe vese handiziva biyangu kuti chii Pekmo, chikwa chiri kuitika pamusoro changamiri mumarevero amakaita takaenda kuchitungisa tikagodzoka atozvara vangu vakadzokera vega nemwana wavo unogona rwiviri havana kundidedza havana kundiudza kuti takudzokera handa zvandiri kuziva ende handina pandakamhonzonzi handiiti karamba ini ndiripo pamba pamusoro paizvozvo ndikutoshamisira nekuti matara atagara kuseri kwokunge tabva muno anotokwana kunge 3 kana kuti 4 tiri pamwe chete saka pavanoti inini ndenge ndisipo ndipapi mushure maizvozvo vakanditsanangura kuti taneta tafamba torai hama dzemudzimai uyu auye apa atore mvura yake ape uyu ano ndikati inini handikona kuita umboyi uyu hama dzemudzimai mudzimai wangu mudiki kuti adii avepo uyu mukadzi mudiki atore mvura yake weti yake ape uyu ano saka ndakati handizvikwanisi zvakati zvakabva mukutongwa mumatara atapinda ndakati ine handizvikwanisi saka ndakanotora amai varapa ndovarera mwana uyu akasiwa ari mwana ane 7 years ndakatovatora kumuvhuma ndo vakatonditi endai munoona kuti vabereki venyu vauya here titaurirane panyaya iyi ndikati ini kana mune umbonazvo ine handizvikwanisa kuti nditore mvura yeuyu ape uyu ano ine handizvikoni ane vabereki vake saka ndakaita sematumira vakandita ana baba ndakaya navo zvondo rapera amai vanga vachirwara saka ndauya navo inini ndakatosvika panapa nekuti urwere hwavo hwakabva hwakura saka ndandiri kuvarapisa gogo apa saka izvo zvaanani ndo pandaya ndasikokumbira kubhuka kuti vakati ndikukumbira kuti ndimhona wemambo ndinzwe kuti nyaya yemwana wangu semareverwo ari kuitwa kuti uyu ndiane chekuita nemarwarire uyu zvikufamba sei ndomawira ndakaita mambo pamberi penyu handina munhu wandakatiza tofunga vamurove vakefasi mukavafonera vanogona kutsanangura kuti kumba kwavo tagara matara kanikuona kuti vanenge 3 ndezangu manzwa zvitaura nenguva zvenyu ndikuzinzwa changambiri asi ndivanonzi manyeko vangakutopayiwacho baba ndakayafuna kubaba ndishe chaenda kwavanga kuchitungisa makati tuneya neripoti yokutichi ndi mululai mafamili ini ndakaenda ndaripota iva havana kuya kuripota pakabuda shoko rokunzi aiwa mwana wenyu asi kudya mutombo wakapiwa kuti ndakachangamira mutombo wakadyiwa makanditi aiwa iminda mandimborafamba nemwana wenyu ndakadzokera kuna sekuru ndudzo vakati aiwa uya akadya mutombo asi vanofanira kunge vachidya vari pamwe chete ndakadzoka nepano futi nemhinduro iyoyo urwere hwacho hwamba sei urwere ndiwo changamira pa huri kumuramba huri kontingisa izvozvo asi nokuratiswa kwana chimbozama but vanoti kuti tinyatsopedza dare ranga ichida vanhu vari pamwe chete ndosaka panodove kuti ndiri ndega chete ndatadza kupedza nemhati here muri kurwara here ndikakumhanyisa yamumhanyemo saka munorwara mumhanya makazvionawo pachi here vanoema sezvamaita ndozivana chihera vasingaemei ndochihera wokutanga ndaona anoema iyoyo kuti dambudziko renyu iro riri makunakidzwa namambo kuda kuvaita bhora rekupota muchikika dai manga makateerera zvatakataura kuti ngazviitwe ka muchinditi muri kuzviita mese moti zviri kusarira apa zviri kurambira apa pamwe tairamba tichibatsirana but chiripo ndechekuti apa pane kunyepa uyo handinei nayo handingambotaura nezvake
asi imimi muri vaviri munenge munonyepa. Uyo anyepa anonofidha hanzvadzi yake manyepa. Hanzvadzi iyoyo yakafuta yakavhura ziso kumukwasha. Vanhu vada kurapwa ndiwe uda kurapwa. Dare rakati kuti zvinhu zvenyu zvirapwe zviitiitire zvakanaka, uya pamwe chete nemurume wako. Imimi muri kuti muri kuenda mega, Pekimo ari kuramba ari kuti hapana takangoenda nemi kamwe chete. Kamwe kese kamaenda hapana pamakandiudza. Saka Pekimo ndomubata nemhosva ipi iye achiti muri kuenda mega musina kundiudza? Taura tinzweyo chera. Ini ndiri kuti tidzokere tegawo kwatakaenda. Pakaruda nyaya yekuti handisi kudya mushonga. Sekuru vakafona. Ndauya kuno mukati hamusi kutaura nasekuru. Sekuru ndobva ndataura navo vakati uyai. Imimi muri moga ndobva ndaenda nababa. Tasvika ikoko takanzi ndai munotora murume wenyu. Uye ndikorapei mese. Murume uyu ndobva tamuudzana ukwanisa kuti tiende. Apedza izvozvo tichingobva kwasekuru anditorera maprotection order. Ini ndachazwa ndamubvunza angoti atisangane kwamambo kana kumapurisa ndikwanisa kutaura nemi. Saka ndinoshanda naye sei iye akanditora maprotection order. Saka kusvika pandiri nhasi kana ndikada kuti ndivabvunza vanoti handitaudzane nemi atisangane kwamambo. Protection order haitadzise kuti zvakarehwa namambo zviitwe. Saka ndopari kondinetsa ipapo. Protection order haimise zvakataurwa namambo kuti zviitwe. Handika? Protection order haimise zvakataurwa namambo kuti zviitwe. Saka ngatiwirirane mazuva acho amuri kuenda unoona vari kukurapai. Towirirana zuva iri musimuka mese muenda. Kana mamanzi muri kudzoka toronga zuva rechipiri racho musimuka mese muenda. Kana masvika uko mondiudza kuti masvika muripo mese makakwana. Pamusoro changamire ndinopanoda kuti ndionere kuti kana vachiti ivo handisi kutaura navo. Ndozvadakukumbira mazuva amunosimuka mese muchienda mese, masvika kwamuri kuenda mondipa ripoti yekuti mambo tasvika. Akukurapai odedzera zvechokwadi varipo vese ndavaona varipo ndakuvabatsira. Pamusoro changamire ndochizoona kuti mhosva yacho iri kuuya papi apo. Taura? Apa anotaura neni rapo. Pamusoro changamire ini handina pandoti handitaure navo. Amai adzimai vangu ava ndinotaura navo nguva nenguva, ndozvandada ngokuraidzira havandidairi. Ndikanyora meseji kana kuvafonera havandidairi. Chikonzero futi chakapa kuti ivo pachezvavo tisagarisane pamusha. Vakandibvisa pamusha vega pachezvavo. Zvinozikanwa vabereki vangu avarapa. Saka chandinokumbira uchangamirika atete vangu ava handisi kuda zvemamonya amuswera muchititsvagirai. Iwewe nemukadzi wako nemadzimai ako muri vaviri avo muri kufanira kuwirirana mutwasanudza zvinhu zvenyu zvekuti mazotsvaga ani nanewo maunza muri kutongovaudzawo henyu handinaona kuteerera. Iwe Pekimo nemukadzi wako uyu nemukadzi wako uyu ndinofanira kugadzisa zvinhu zvenyu moronga zvinhu zvenyu mowirirana. Chatakaronga panapa ndechekuti simukai muende kunorapwa apa. Zvemamonya hamuri kutsvaga kuti uyu akazenga akazouyu ndevambuya vakazenga hazvishande zvese izvozvo. Iwe Pekimo nemadzimai ako ari 2 ndimi muri kuda kubatsirwa. Simuka nemudzimai wako muenda pamuri kunorapwa. Kana zvokuramba muchikondondurudzana kuti zvari kushaya kuti chii chiri kuitika. Pakati penyu hapana mwana mudiki anobatwa ruoko apa. Iwewe Pekimo nemadzimai ako mosimuka muenda kunorapwa. Chiri kuita kuti chii iwewe murume anotaura newe haudi kumupindura chii? Pekimo ndikataura naye anonditaurira guwa. Pekimo ndikataura Anokuita sei? Anonditaurira makuwa ekuti kana ndikataura naye anobva ati kana mameseji akanobva amadhirita oti pandakataura nawo nezuro anosiya kana kameseji 1 kanokuratidzai ikapo. Saka indakadza kuti Pekimo handikwanise kumupindura. Nguva yandangomupindura ndamupa mukana wokundinyepera. Ipapo ndinokumbira handikwanisi. Anonditaurira guwa. Zvino uri kunzwa ari kuchema kuti ndikutaura newe wasi kundidaira. Kusatomudera kutotya anondigadzirira. Saka chiripo apa mukuda here kuenzaniswa kana kuti mimi mune zvenyu zvamuri kuda? Muri kuda kuenzaniswa here kana kuti mune zvenyu zvamuri kuda?
saka kuenzanisa kwacho tiri kuti fambai mese mubatsirwe mese yobva kuti handidi kutaura naye zvinobva zvinoshanda chirudzi zvinoshanda chirudzi kana usingade kutaura naye ega then togeza maoko tokusiya vozvamada kuita mauda kungonakidzwa nekunditevesa musoro ndati ngatiwirira nezuva ramuri kusumuka vanhu vanobatsirwa vada kubatsirwa vanhu vatatu panapa pekimo nemadzimai ako 2 ndimuda kubatsirwa pamusoro changambiri iwo ndonga vatoronga nekuti ini ndakaronga ndiri inini havazvidairi ndati ndiwe baba wemba pekimo ndipe madheti iweyo aunorongera madzimai ako kuti ndo zvatiri kuita kana varega kuzviita woudza ini kuti mambo madzimai aya andakaronga nawo haasi kuita zvinhu tezvaranga varege kuronga zvemba yako iwewe ronga zvemba yako nemadzimai ako atiudze kuti chaari kurambira chii kukupindura handiti ari kurambirei kukupindura mameseji ako ndopanofanira kuti adairika ndini makatituma mandachitungisa tikauya zuva ramangwana racho ndayapamba akati anoisi ndikabva pamba ndataurei madheti handiti saka pamba pacho ndinopagara sei taura zvemadheti wozondiudza zvaari kuita zvacho kana aramba kuteerera zvaunenge wataura iwewe sababa vemba then togeza maoko tomusiya neurwere hwake bozi chinje kutanga toteererana ka totanga kuita zvatiri kuita kana tisingateererani titinyeperana usatume mambo kuti uhambo uyemite baba wekumba kwangu handika ndizvozvo ndikatanga kurongera iwewe nemadzimai ako kuti simungaidheti rakati muite zvakati wakundita baba wekumba kwakweni iwewe ndiwe baba kumba kwako ronga dheti rezvamuri kufanira kuita nemadzimai ako ini ndichangokuda kuziva kuti zvawaronga iwewe zvaitwa here aramba kuzozviita ndiani chikonzero chake chekuramba ndechei izvozvo ndo zvandoda kuya kuzvinoya kwandiri izvozvezvo asi anoronga zvinoitwa ndiwe ndiri kupanzwa ndipe madheti amuri kuenda kana masvikako munondifonera tasvika mambo muri ari kukurapa yobva adaira hongu vanhu vai varipo ndakavabatsira dheti ramune manzi mudzoke mondiudza futi mosimuka moenda muchisvikapo ndoda confirmation yekuti muripo mese makakwana here toona kuti hamurapwe mukapora here nokuti tikutaura nyaya yekuti rapwai asi chisimukai mende kunorapwa totoita vanhu vekusunga tambo kuti tienderei chokwadi chiripo chisina kunyepa kuripo chamuri kufanira kuziva ndechekuti paita madzimai maviri nemurume mumwe chete handiti ndo chokwadi chiripo ichi handizvere ndewe iwe saka kana maziva kuti paita madzimai maviri nemurume mumwe cheteka neutatu hwenyu chigonai kutaurirana nekuwirirana kana imi muri vatatu musingagoni kutaurirana nekuwirirana muda kuti pakati penyapo pazouya ani achaita kuti muwirirane imimi mambo ndopadaida kuti nditauro mumanzwiso kuti ndida kukupindira semwana wenyu hatina kutanga kugara pasi matari nhasi navo amai avo vakasvika pakutodzika vabereki vangu pamba saka ndinoronga navo sei vakatitaura tete vangu kuti buda muno gedhumendi ndotoda kuronga navo tifambe napo ndosaka ndati ngatiwanei pekufamba napo tiwane watichazopa mhosva handiti iwewe ukaronga chaunenge waronga iwewe unozwa kuti mambo ndaronga chakati nemhuri yangu kuti chiitwe handiti kana maenda kwamune maenda ubva nditi mambo chandakaronga chie chandakakuudzai mudzimai wangu achihera aramba handiti kana iye aramba ndochimubvunza inini kuti kana zvauri kuramba uchiramba iwewe kuti ubatsirike nemurume wako udazobatsirwa nani ngarege kuona mambo semurume wake anofanira kumurongera kakuti itai zvandareva inini anoita zvareva iwewe mudzimai wake murume wake handiti ini handikwanisi kumurongera nguva dzese iwewe ndiwo unomurongera nguva dzese changu inini kungondipa update chete zvamareva mambo taita pane zviri kubatsira here kana kuti hapana zviri kubatsira mambo taedza izvi hazviri kuramba ngatirongei zvimwe totsvaga zvimwe handiti zvamareva taita ende tiripo tese toona kuti zviri kushanda here kana kuti hazvisi kushanda kubva ipapo taakubatsirika iwewe pekmo uriwe mutungamiriri wezvese zvichaitika zvekuti tezvara ava varambe vachitungamirira izvozvo ndauzi ngazvibve izvozvo iwewe ndiwetungamirira zviri kuitika nekuti tikaramba tichikutungamirira tichiisa mumwe munhu pakati apa pamberi apa kuti atungamireka ubaba hwako unoramba usina simba ngationei vari kuramba kuteerera vacho vatipe zvikodzero zvekuramba zvichinetsa ndichataura navo kupera kwemwedzi watiri uno kutanga kufamba ipapo nani
newacho kwakuti tiende kwacho ini ndakatobata mwedzi nyore dhete ndakatobata peni yekunyora dhete ndokandotasira kuwana mari sezvo kuti mazona handisi kushanda ndigere but munokomunicata madheti ka so that munhu oziva kuti ndichawana vaenzi musi wakati ndikutsanangurirai ngatiite izvozvo ronga dheti iweyo wosimuka nemhuri yako iweyo woenda kana pazoita anozokuperekedzai ngaave muperekedzi asi muridzi wenyaya nemutungamiriri wayo ave iweyo. Tikaramba tichingoenda mberi tichikutungamirira vakaramba vachikudheerera ngavazive kuti ndiwe baba mumba imomo. Ndodambudziko randinaro mamwe riri kuti ini nhasi ndakakuudza kuti vauye kuno uye akatotiza mumusha vabereki vangu vakatotiza mumusha kutera zvemumusha karamba usaka akasvika pakuya kuno. Nyaya yauya kuna mambo taura kuidzorera kwauri iwewe yakauya kuna mambo kuti ndiite zvangu zvandakaita inini. Pane zvakakanganiswa kumashure zvandakuda kuti ndichigadzisa inini. Kuzvigadzisa kwangu toda kudzosera iwewe paubaba hwako nekuti uteererwe nekuremekedzwa nemhuri yako. Pari kusarira pacho ndopatoda kuona ipapo makauya kuna mambo mine chichemo chenyu ndikachinzwa tikaronga kuti ngatiite zvakati zvatinofungidzira kuti zvinogona kuporesa murwere. Handiti ari kufanira kuzviita ndimi haasi mambo ari kufanira kuzviita. Ari kufanira kuzvitungamirira kuti zviitwe ndiwe Pekmo mhuri yako ichiteera kumashure. Mambo havaziri wazoramba vakatungamirira kapane zvese. Ini ndaita pangu pandasvika iwe wochitungamirira rwendo rwofamba. Kana paina azoramba kuteera kumashure mako wakaoshindudza kuti mambo zvamandituma ndiri kuita asi mudzimai wangu nhike haasi kunditeerera. Mashoko ndiri kuwanzwa changamire dai ivo vainzwisisa taimboramba ndane makore nemunhu tisinganzwisisani naye. Hama dzako takagara pasi takafamba takatombofamba. Wanzwa ndichitaura izwi rekuti ndatanga kuona vachihera vanoema pauriwo. Wanzwa ndichizvitaura pano. Ndati ndatanga kuona achihera vanoema apa. Pana achihera ndoziva vanhu vari vanhu vanomhanya achaizwa nesimba rekuita zvese zvavanenge vachinzi vaite. Uye usade kuema iwo. Ndinore musi wa 30 ndikupe minduro musi wa 30 tangira ipapo 30 June chine chiri chii? Muzvinzwa here achera? Hanzi 30 June mosimuka kuenda kunorapwa. Kuri kusimuka hari nani? Chingondwadza ndechekuti madhesi ava anenge achiwanda achikura achienda kumberi. Inini iwe nyarara. Ndati kuri kuenda hari nani? Ndinoenda kurunga chindina honde homwe yangu. No, uri kuenda nemadzimai ako ese ari maviri here pakuona nava vese ari maviri anenge sekuti ava rikufamba vachinongedza vachiti ava ndoshoko ravakagadzika mumusha mavo. Saka shoko iroro rabva rakura. Ava vari kufamba vachinongedza nekuhama dzavo vese vanonongedza vachiti ava. Saka hapana anosara. Pekmoga iweweka rwisa kuti zita rako richeneswe. Handiti nzira yega yaunoshandisa kuzvirwisa kuti uzvichenese kuvaudza ava vari vaviri kuti munoteerera zvandenda reva inini ndini murume wenyu. Handiti iwewozo zvawaseta kuti ngazviitwe ngavakotame vakutungamirire. Kana pazouya wechitatu kana mbuya kana tete vanoda kuuya vari kuzongoya vachiteera pane zvaunenge wareva iwe. Saka dheti raunoseta iwoga vese vari vaviri ini ndikandichotaura ndikutaura uyo neuyu ndovako. Kana tezvara vauya vaida kukuperekedza amadanha avo ekukuperekedza asi kusavapo kwavo hakuna chakunofanira kuchinja. Uyo akada kuperekedzwa naatete vake madanha atete vake asi kusavapo kwatete hakuna chakunofanira kuchinja nekuti iwewe Pekmo ndiwe muridzi wemhuri uye ndiwe mutungamiriri wayo ari kuziva zvaanoda pamhuri yake. Musi wa 30 modipa update yangu madii unogara wakomunicata before the date remusi wa 30 kuti tiri kuuya. Vanhu tinokanganisirana muupenyu asi nyangwe takanganisirana zvinengeika tofanira kudzokedzana kusvika zvinhu zvagadzirisika. Handiti tikada kuramba tichiti uyu aroramba akamira uyu achiramba akamira muda kuita makore mangani musingawirirani? Makore mangani pakati penyu hapana vana apa? Kana marega imimi mapedza gore musingataudzani nyangwe nevana votova varandaka ndozvo zvakutoreva. Vana votoita zvikorobho vakutoraswa dzamombe dzemashanga. Kasikai kudzokedzana imimi kuti imba imire zvakanaka vana vazive kuti tiri kuendepi.
kana tataurazvo pakakanganiswa nyangwe tapa mutongo nyangwe tadii hatina kuti rambai makarwisana kunzo dzokai muzive kuti muri mumba imwe chete. Chokwadi chaakuzikanwa ndechekuti tiri vaviri pamurume mumwe chete. Izvozvo chokwadi chiri pajekerere icho. Imi vakadzi muri vaviri zvizive izvozvo. Muri pamurume mumwe chete muri vaviri. Ende mukagona kuremekedza murume wenyu imba yacho inogarika. But mukati uyu ari kudhonzera nanhasi muchirungorwisa kuti ndoda kunge ndiri ndega pamurume. Uye achiti ndoda kunge ndiri ndega pamurume. Asi chokwadi muchiziva kuti tiri vaviri. Imi hakusi kupengero. Hakusi kupenga. Ina muchida kuwanda chokwadi muchisiya chokwadi. Muda kutsvaga nhema muchisiya chokwadi chiri pachena. Pane chimwe here. Ndamunzwisisa simatarira kuita mukwasha kuti ambuya unongedzera mbere kuti uyu ndiye ari kukonzeresa. Vakafambatsana nguo dzakavati kudini? Ambuya wapi? Wanzi chi? Ndamunzwisisa kuti mukwasha wangu ari kuti ambuya ava unongedzera mabiya udiki kuti ndiye ari kukonzera dambudziko rangu. Manzwa aya mataurira ndera nyaya. Ndati mambo vakatonga kusvika pavo pavakatonga. Ndokubva ndadzorera nyaya kuna Pekmo. Pekmo ane chokwadi chekuziva kuti ndiri madzimai 2 uyu neuyu. Ivo madzimai vacho vane chokwadi chekuziva kuti tiri vaviri pamurume mumwe chete. Ndokubva ndati iwe Pekmo ndiwe wandakupa basa rekutungamirira madzimai ako ari maviri kuti mugadzise dambudziko riri pakati penyu. Parege kuwana anoramba achinongedzera munhu. Parege kuwana anoenda kunorapwa mumwe asipo. Muite zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Ende kana tati mukuita zvinhu zvenyu muri pamwe cheteka zvazveutatu hwenyu imi muri vatatu ndimuri kuziva. Kana mave vatatu vaimba imwe cheteka maakuziva chekuisa mahapwa nekunyarara nacho. Handiti? Maakuziva chekutaura kunze nechekupfumbira mukati. Kana masarudza imimi maenda mune zvamasangana nazvo, iwe baba ndiwo chapedzisira neshoko rekupedzisira. Madzimai angu tasangana nezvekuti izvi handisi kuzvida mumba mangu izvi. Handiti? Izvi handisi kuzvida mumba mangu izvi ngazviwanikwe pazvinopera. Iwe ndiwe baba uri kudzoka kechipiri zvachinja here pane zvatakataura paya. Kana paine ari kuramba achiita musikanzi wako iwe baba uyo sababa wako woshandisa simba rako. Kuti kana maramba musinganditeerere izvi ndo zvandakuita nekuti ndiri baba pano. Hatida kusiyeka uchiramba uchitwa muranda mumba mako. Kana tati ramba uchitwa muranda mubaba wako unozoshanda pa. Ava vese madzitezvara havanowega vauye vari vabatsiri. Panhau yekubatsirwa apa handisi kuteerera zvavari kutaura. Manzwa? Handisi kuteerera zvavari kutaura ndati nekuti nyaya yata stage yatave haisisiri yavo. Stage yatave yako iwewo nemadzimai yako muri 2 vari 2. Avo vanouya sevabatsiri. Kana paine zvazonetsa zvawatadza iwewe ndopaunozodzosera nyaya kunzo. Nekuti zvese panguva ino zvauri kuita iwewe isa mahapwa ndezvemumba mako. Kana wagona kukunda makorokoto ndeako nemhuri yako makadaro makanyarara. Kana mukada kuzviudza vanhu kana mukasada hazviri kwamuri ndezvenyu muri vatatu. Ini kana kwamatoenda ukati handibvunze madetails asinei neni, handibvunze zvisinei neni. Mazopiwe zvazotaurwe handibvunze handizvo zvazvinei neni izvozvo. Chandiri kuda ini kukuonai muchiwirirana. Handobvunzi kana ukatobvunza kana foni dzake handimufoneri handogoziva kuti ataurwa newe. Handimufoneri. Handina nguva yekutora ndichitsvaga zvezvozvo. Chandiri kuda kuwirirana kwenyu imimi muri vatatu. Uyu ane kwake kwaakabva, uyu ane kwake kwaakabva. But vese masangana pa1, masangana pauri iwewe Pekmo. Ipapo ndopakufanira kuitwa zvinhu zvese ipapo. Vana mbuya, vana sekuru, vana tezvara vese ngavachiuya kumashure. Iwewe Pekmo pamberi, madzimai ako ari maviri mumashure, tichigadzirisa zvinhu. Tapedza.